Madoko wana manduwe nana wasangwadzi tauya nonhaudza nyasi kamuzuwa rochigumi nopfumbamwe mwedzi uno waye chikumi nyasi ubatoro CCC wari kutungamiwa naWashman Ncube wasangana kuita katombo kanyaya muguta roHarare paburika pachena kutoti wakamira wakaita sei. Ana Hwende, Mapfume, Kore, Pokare naiye Bvondo waita kuvhundutsa vanhu kutoti vanhu vese vanga varipo nana Chitsunga wese waripo ipapo wotoona wototi vanhu vese vanga vari kunyepera kuti tinomira naChamisa takamira Chamisa aiwa pachiribe kana chokumirira Chamisa ipapo waburika pachena manje. Asi zvakanaka kuti zvinoita kuti wari kuenda mberi wanoenda mberi paribe kana chokuvhunduka. Apa Washman Ncube agozovhundutsa vanhu ari kureketa kuti ipapa tiri kusangana takaita vanhu vakasarudziwa kuCongress ya2019 zvakatoita kutoti ipapa ndo zvatiri kuita. Zvaita kuvhundutsa kuti iye Chabangu yuyu akagopinda ari kuti ndiri interim SG kwai zvakamira sei. Kwaina Ncube Chabangu akapinda nokuda konyaya yestrategic ambiguity yaChamisa. Imi pakaita kunyangara apa rekai tione kuti zvinopera sei. Asi taramba hedu tichiringa ipapa zvimwe zvashamisa vanhu zvareketiwa naye Washman Ncube kutoreketa ageta kuti kwai zvokuti ZANU yakabirira kana kuti zvakatekaiwa sei pasarudzopo zviribe basa nokuti titori nehurumende iripo izvezvi iyo hurumende yeZANU iyoyo. Saka zvese izvo kwakundoreketa vanhu mabuja aidi ona yawe rekai tione kuti pamberipa zvinenge zvipera sei. Manyadzo aitika nyasi kudare Road Mhosva paRotten Row kwai mutongi anga achifanira kutonga nyaya yekuti vanhu vakasungiwa ana Timba wapuwe bhero kana kuti wanyimiwe kwai aribe kuuya ati ndahwara. Aidina yawe zvakaita kunyangara. Rekai tigoramba hedu takandolinga kuti zvinenge zvichienda nokupi. Asi zvahwadza vazhinji ipapa nokutoti wamwe ubatoro CCC chaiwo wanga wauya koringa ipapa wabva watoti kuita zvokuratidzira chaizvo kutoti zvinhu zviri kuitika zvisvinuba. Kunorekai tione kuti zvichaperera zvakaita sei. Ticharamba takaringa tichizokunyepai kuti zvii zvinenge zviri kuburika ipapo. WoZimbabwe Anti-Corruption Commission wagotonyora tsamba wachinyora nawo kuti nyaya yombudzi iya dzakanga dzapuwa kuna dhiri racho rakanga rapuwa kuna Mike Chimombe pabodzpo naMoses Mpofu kwai kambani yavanga wasenzesa ikazonzi yapfikiwa nokusaya mari. Apa mari inoita milioni $87 million pachirungu yakatekaidziwa zviribe kana kungwisisika. Mbudzi dzacho paribe. Wazhinji wanga watohwewa ruteka watomirira kuti taakuchiboya tokotokoto kuti tiite sei. Wamwe wakagoti hwendo huno tinenge tatoona tushere kuno pachiribe mabuja paribe ipapo. Kuno wagonzi nozi Zimbabwe Anti-Corruption Commission tada kuwasunga nonhau iyi nokutoti kambani yawo iri kufungidziwa kuti yakaita zvokuti uwacha mari. Rekai tione kuti zvinopera zvomushechere kana kuti panenge paribe. Ari kumirira nyika yeZimbabwe muSouth Africa David Amadziripi agoreketa kutoti nyika yeZimbabwe noSouth Africa zvimusiyano wedu basi nyaya yekutoti wanoita zvemapato ekupikisa hurumende wanobvuma basi zvinoburika musarudzo kubvira mugore ra2000 wachindoramba zvinenge zvaburika musarudzo wachiti tabiriwa asi paribe kubiriwa varume nayawe rekai hedu tirambe takanyarara. Wamwe wanozomedza masoko yawo kambaniyo yaZimbabwe wakuru wayo wari kusanganisira wanhu wagere hunde Pokare nodare rovakuru rovatongi board of directors pachirungu wagoenda kudare paramende wakareketa pachena kutoti tiri kuziva kuti ndege mbiri dzatinadzo ndedzanani. Kwai muridzi wadzo aribe kuburika asi tiri kuziva kuti ndedzanani. Isu tiribe mapepa okuti ndegedzo ndedzedu. Imi zvakaita kuoma. Ndipo munotoona kutoti iye murume wabhona uya panhau iyi. Heno rekai tigoramba takaringa kuti zvinoperera kupi chaiko. Wamunangarwa wabenuka munyika
rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Semazuva ese waenda kotambiwa nayo makurukota yawo kusanganisira wana Chiwenga naiye Mohadi, rekai tione kuti wanenge wachiita sei zvawabenuka kudari. Cheche yeAnglican yaburitsa mazita ana mbuya Nokasva Wakabodzi wakagwarashiwa mutsaona yakaitika yakapisa bhazi iya wachibva kuBernard Muzeki. Kwaiva vari kuti mbuya Gumiro, mbuya Chiremba, tete Agnes Miti, mbuya Miti, mbuya Nyambabvu, mbuya Nyamapfene na mbuya Daliro. Pokare Nokasva Bradley Mukwene. Mweya yawo dai yazorora murugare. Zviri kuburika pachena kutoti wana mbuya ava wakatadza kuti watekaire wakone kubuda mubhazimo, pakaita kunyangara chaiko. Nyasi Barbara Hodzi gurukota rinorenga nozvokutekaidziwa nourendo hwomunyika. Ragoti iro izvezvi vanhu vanofanira kuziva kuti mucheka wenyika wavari kuti mucheka wenyika uya kwai uri kutengesiwa $4 pamita ribodzi. Kwai izvezvi tiri kutengesiwa pakwese kwese, tindoti nevanhu vashoma shoma vatakasarudza kuti vagotengese. Zvatopachena kuti ndo wavari kudya nawo vanhu vashoma shoma ivavo, nokuti kuti wasarudziwa washoma shoma wakasarudziwa sei, kwaiko kuzoridhurisa. Rekai tione kuti zvinopera sei. KuSouth Africa, Helen Suzman Foundation yaita kudadisa, yafadza vazhinji wari pasi pemapepa ZEPI akapuwa nehurumende ikweyo, nokutoti dare ropa sorosoro muSouth Africa ragoreketa iro kutoti ichokwadi gurukota rinoringa nozvo zvinoitika muSouth Africa rakaita mutsekwede parakadimura mapepa OZEP zviri beka nanzero. Rekai tione kuti zvichaperera papi pachaisiwa gurukota itsva ipapa. Tikundokwena munhu unokasiyamwa kuti pareka ugopinda akaoma musoro unge anga aripo uyu. Rekai tione kuti zvinokoneka chere izvozvo. Apawo wamwe waZimbabwe waita kunyadzisira chaiko kunyika yeBritain, kubatiwa zvavo kuti ndo vanhu vari kuita kupfungaidza, kutekaidza nokutengesa nyaya yezvinodhaka zvisingabvumirwe pamutemo zvokokeni. Kwai nzvimbo yese yeWest Midlands wakomana yaita kuzaziwa icho chinodhaka chokokeni. Vanhu vabatiwa kuti ndo vari kuita izvozvo vanosanganisira Kutakwashe Mutanga ane makore 47, Amoni Mambinge Pokare na Aaron Sahota na Dorcas Chiradza. Kwai vanhu vagoendesa makirogiramu anoita 70 okokeni muBritainimo, wachiita mari inosvika mamiliyoni 3 chaiwo nokupfuura mapondo. Idina yawe zvakaita kunyangara izvi kunowakomerewa mujere. Rekai tigoona kuti zvichapera sei, asi zvinohwadza nokunyadzisa izvozvi dai zvatokuwa. Zimbabwe Cricket tikaringa mutambo yatiyo ipapa kubva Nyasi anonzi Justin Summons ndiye murairidzi wakomana wanotamba mutambo wekiriketi weChevrons. Rekai titi makurokoto, rekai tione kuti chizvavo chemuSouth Africa chichaita chere zvakakundikana kuitiwa nana Makaya Ntini. Tikaringa dziri kuitika pasi rese, kutora mhiko kwomutungamiri wenyika weSouth Africa kwaitiwa zviri pamutemo zvakanaka zvisvinhu. Wamwe wabva watoringa kuti mari yemuSouth Africa aiwa yaingidzira uremu hwayo. Nokuda kwezviri kuitika zvizvi kunototi makorokoto. Hurumende yemuSouth Africa yatipo kare gurukota rayo richatoenda kudare dzimhosva kuti ribvumiwe kuti riise mari yokubereka yechoupenzi iya interest pachirungu pamari yaJacob Zuma yaari kufanira kubhadhara magweta inoita mamiliyoni 20 pakaita kunyangara apa. Uko Hakainde Hichilema akaenda iko kunyika yoBritain ari kuita kadomokanyai ikoko. Rekai tione kuti wamunangarwa wachabata bafoni chere kuti wacheme kuna mukoma Russia kuti mbuya yangu uyu atoendesiwa kumusoroku ari kuenda kodya nawo. Rekai tirambe takazviringa. Kugana nokukinya
wanhu vari kuita zvokuratidzira kugana kwai vari kuratidzira kuti wakuru wehurumende, makurukota ehurumende ari kutengeserana mahotera ari mahotera hurumende zvisiri zvino. Aiwa, kukinya vari kufara, wangu vari kuratidzira nyaya yekutekedzwa kwemari yavo zvisiri pamutemo zvakanaka. Kuno apa wahwina, kwai hurumende yati taakumbomira nokamutemo kati achida kuunzaka. Kuno aiwa ndozvezvinuka izvi, dai zvatoramba zvakadando. Mufana anoimba anonzi Justin Timberlake kwai abatiwa akadhakiwa. Hino kuti zvaanga akadhakiwa nazvo zvii, wamwe wagoti anenge anga akabatiwa nezvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo zvakawanda wanda. Kuno rekai tigoona kuti zvinopera sei ipapa, tinenge tichikunyepai. Apawo kare umwe aizikanwa nokuita zvofundo yepamusoro ainoseza hwakanyanya, Noam Chomsky, kwai atisiya kamwe, tikuti mweya wacho dai waramba wakazorora murugare. Takadaro mabuja rekai tichigumire pano kwaNyasi, ndini wenyu mhandi weonhau.